kulendi yamakateerera kudaiso panguva dzino ndiwo channel inonzi Hooligan TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Without wasting much of your time tinogara tangozivisana kuti Mnangagwa vadzoka havapo padhena ava ende vadzoka kuchitori kwakachena. Just that panguva yandiri kuzobuditsa this video vamwe vacho munenge marara ende mune makutaura kuti zvinhu zvaitika kudhara, but for your own information zvinogona kunge zvakujambai. Garai maziva kuti Mnangagwa vadzoka kwavanga vakaenda ikokoko. It's funny because kune ndikirikini imwe function yange ichiitwa nanakuda kwachitagwirei ukoko hanzi vakunzi comrade nhamo yapera, hanzi nzara yapera, comrade uchichi ameno mazita vakupanana ikokoko. Manje Mnangagwa vanga vasipo paposition anatagwirei vachita metsi dzavo idzodzo zvanga vachida kuita idzodzo. But pane nyaya yaita kuti ndiwe panapa ndamboda kurara manje ndikati zvopera mushe here pane zvinhu zviri kuitika. Mapoliticians vanga vakaungana kumba kwa mutumwa weAfrica kwa Mwazha. Mapostori vanga varikingirini epapa mapoliticians vakazara the likes of Mutsvangwanani, but there is this funny character yandaona ikoko amai Auxillia Mnangagwa vachityora muzura vachiita vari kuita unobva wati ndasangana namai vane rudo chokwadi mai weota ndasangana nazo. But anyways, that one is a topic for another day. Regetinzo mashoko ataura namai Auxillia vari kuti today I joined the Mwazha family in honoring Archbishop Mwazha, whose remarkable life of faith, service and unity touched millions and strengthened our nation's spiritual heritage across generations with enduring grace today. His passing at 107 remind us of a divine guided journey defined by resilience, compassion and unwavering dedication to uplifting communities while inspiring believers to walk in love, peace, humanity and purposeful service. As we mourn, we also celebrate his extraordinary legacy, which strengthened families, promoted harmony and deepened spiritual fellowship, leaving our nation enriched through his teachings that nurtured faith, discipline and unity amongst us. May his enduring example continue guiding our people towards peace, compassion and steadfast devotion, and may his family and church find strength as they uphold the values he lived, taught and lovingly shared. Vapedza zvavamai Auxillia Mnangagwa ndo mashoko avanga vari kutaura ipapapa. And for your own information, muri yeZimbabwe garai maziva, because I know kuti vanhu vakawanda vari kunyatsokunzwisisa Mwazha vacho vachaenda kunovigwa kupi. Mwazha vari kuzoenda kunovigwa kuChirasauta in Manicaland on Sunday, ndo pavachenga vachinovigwa. But by the time yandapublisha this video, I'm sure kuti ningedza kuma past 10 ikoko to 11 ikoko ndo pa time ye publication of this video, and uri musi wa 25 November iri Tuesday. So apa ndikutaura kuti kana makaverenga mazuva enyu ndoziva kuti munogona kuzoona nyaya yacho nguva dzakatodarikira, dzakatoenda madays akatodarikira. Munofanira kuziva kuti ndo nyaya yacho patiri takazvitaura. Zvakakosha kugara makabata madays. These politicians are very funny, but I don't know kuti toramba tiri pane nyaya mai Auxillia Mnangagwa apa. I think kana vari mai vane rudo. Kune vamwe vana vakasungwa muZimbabwe zvikunopfugama vachita muzura ezvikaizvi. I think she must do the same. Kune vamwe vana vakasungirwa nyaya dzematongerwo enyika vambonopfugamira murume wavo kuti baba takumbira kuti murilise vana ava, because since imimi nyaya yenyu kuZANU-PF ukako hamuchabvisika uku. Matoo munhu wekutoti imimi makatopasiswa neresolution 1 uku. So please do something about it. Right. Operation Dudula is celebrating kudipota kwavakaita mukomana anonzi Rutendo Matunyarara uyo account based in Zimbabwe. I don't know kuti vanhu ichapera sei nyaya yacho, but zvakawanda zviri kutaurika ipapapa. I don't want to waste much of your time tichinyanya kutaura nyaya idzodzidzi, because pane dzimwe dziri kuitika. Pane mukomana aita zvekuvhura manhingirikini anonzi Vecco Lupa ari kunzi akapinda ma1 Zimbabwean man Evans Sivechere 29, who is a director of Diamond Migration Private Limited, was arrested by Botswana police on Sunday, 22 November 2025 at Seretse International Airport, and he has been remanded on 11 counts of fraud, police said. Following intensive investigation, Botswana police on Sunday, 22 November 2025 arrested a Zimbabwean man Evans Sivechere, aged 29, at Seretse International Airport for 11 counts of fraud. The accused, who is a director of Diamond Migration Private Limited operating in Gaborone, was arraigned before the Village Magistrate Court today, 25/11/2025. According to the charge sheet, between October last year and
23/10/2025, the accused and his company allegedly defrauded 11 individuals of a cumulative amount exceeding 240,000 Paula under the pretext that the company was securing them employment opportunities abroad and processing work permits on their behalf. Victims reportedly submitted all the required documents and payments only to later discover that they have been swindled as the promised job never materialized. The fraudulent promises reportedly involved job placement in several countries, including Ireland, Czech Republic, Belgravia, Republic of Liechtenstein, Republic of Finland, Republic of Poland, and Greece. Police investigations have indicated the additional charges may be forthcoming as investigation continue. The accused has since been remanded in prison and is expected to reappear before court on 1/12/2025, which is the 1st of December. The Botswana Police Service urges members of the Republic to remain vigilant when engaging with migration or recruitment agencies and to verify the legitimacy of entities before making payments. Ndo vachato chikumbiro chimwe chakutopuwa kuti musati maningirina, you have to make sure kuti chinhu chacho chamuri kuda kuitiswa chakamira sei, because kunenge kune zvimuforimbo zvinenge zvichibikwa. But haina ndinyanyoda kukomenta panyaya yavapana, because pane zvimwe zvokuti kwakomenta ka1 so pamwe zvinonetsa manje, you never know, pamwe mangwana anenge ari biggest fan at the end of the day anenge achititeera panapa. But people like this young man, ukamutarisa iwo uchiti ada kupa mapepa, anomaona kupi ari tomatsvagawo mapepa. MaZimbabweans sometimes ngati ngware kuti ngotanga ngorowa chekuseri, wakatomutarisa ndinototi iye ari totsvagawo bepa iri onzi ari kuti ada kugadzirira bepa. To me it doesn't make sense at all. And it's not good kune mazimba kuti utange kufamba uchivhara vanhu worldwide uchienda wakadaro. Omana ngatingoitawo mabusiness asina chekuita nekuchemedza vanhu. Handiti kana wapromisa munhu kuti ndikugadzirira bepa ndikukuita sei, chitryawo kudeliver. Kana watadza kudeliver, taura nemunhu wacho, conduct munhu iye womudzorerwa mari yake. Handiti womuudza kuti zvaramba. It's better to convince the person kuti ko ndikakuitira nyika yakadai so woti wanawo nyika at least yonokwanisawo kungotese uchikwanisa kuzoconvinza munhu, because munhu ari kuapply ari kutsvaga ndodawo kuti ndiende kwakadai so, pamwe ari kuda kutotanga, pamwe iri first time yake munhu iye kuti anga achienda. Handiti unotaurawo nemunhu wodzoka back. Atidi unhu wechizimbabwe chekudharadhara chaicho chekuti vanhu vaingovhara munhu, wobatisa munhu mhepo, kuvhara munhu wopa munhu zero. No, it's not good. MaZimbabweans tinogadzira zita rakashata tikazotipedzera tangonzi mazimba embavha, and it's not good. Atidi record yakadaro. Handiti saka I'm sure kuti shoko rinosvika wherever he is, achabuda here kana kuti acharatidzwa ari mujeri zvinhu zvote chitaura. But it's very important kwamuri MaZimbabweans, musamhanye kungobudisa mari zvimwe zvinhu zvamunenge musinganzwisisi. Bvunzai. Hazvina kushata kubvunza, kuda kunyebera kuziva ndosaka vari kuzokushandirai vakomana vari kukanganisai vachikuitirai zvinhu zvisina nebasa rese. Anyways, kune vanhu vane mabusiness, pane nhingirikini yatakatanga apa, promotion yekurohwa. Tikuadvertisa mabusiness evanhu, sedha uri ng'anga, uri muprofita, uri pasta, uri chii, whatever business rouri kuita, uya timbokuadvertisire panapa pamaplatforms esaya akasiyana-siyana, the likes of ana Point 5, ana Nyaya Vision, Kulian TV, tichingoenda takadaro. Come, uyai mumboona kumbotifila kuti tinoadvertisa mabusiness enyakaita sei. And but this promotion iyi tinopromisa kuti business rako richakwanisa kunge richiricha vanhu vanokwana ivo kuita 6 million, tingoti kutangira pa 5 million zvichienda per week, kana uchinge wabhadhara that promotion iyi inenge ichidiwa per week. Saka garai matibata tinyatsokupushira maworks. Handidi vanhu vekuti vanochikira kure. Munongouya mungondibvunza kuti saka zviri kuda mari, toonesana mari yacho iri kudiwa. Hatidi vanhu vanozouya chifunga kuti zvinhu zvacho tezviita ndezvemahara. No, kana iwe uri kutoita business, make sure kuti uri kutoita zvinhu zvemari. Uyai nemabusiness enyu kana uchida kuti zvinhu zvako zvitese zviende kumberi.